Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera wekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri, tinoda kuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Hurukuro yatinayo ine musoro wenyaya unoti zano raMwari kuvaJudha. Yes, Pastor. Zano raMwari kuvaJudha ndo chidzidzo chatinacho vateereri, kuti tinzwe kuti Bhaibheri rinoti kudi hatisati tabva mubhuku raDaniel ndo ratiri kudzidza. Chidzidzo ichi chinogona kuburitsa pachena kuti pfungwa imwe inenge ichitaurika yekufunga kuti pamwe zvekunamata ndezvevaJudha nezvakadaro, toda kuti tinyatsonzwa kuti Mwari aive nezano ripi panyaya iyi zvinyatsokubuda pachena. Saka ngatibvai tatopinda muchidzidzo chedu vateereri. Pastor Rhodzi, munenge muchitiverengera vateereri vedu achinzwa. Sezvatataura tichiri mubhuku raDaniel, tichatanga nekuverengerwa kuna Daniel chapter 7 verse ya 8 kusvika pavhesi ya 10. Daniel chitsauko 7 verse 8 kuenda kuvhesi ya 10. Ndikacherechedza nyanga, ndikaona rumwe runyanga ruchibuda pakati pedzimwe ruri ruduku. Dzimwe nyanga 3 pane dzokutanga dzikadzurwa nemidzi yadzo pamberi paro. Ndikaona kuti parunyanga urwu pakanga pana meso omunhu nomuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo. Mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguvo yake yakanga yakachena sechando, uye vhudzi romusoro wake rakanga rakaita samakusha akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri mirazvo yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwomoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine 10 zvezviuru zvine 10. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarwa. Paverenga mufundisi takamboita zvidzidzo izvi kumashure. Daniel chapter 7 inopa chiprofita chenhoroondo repasi pano, madzimambo kana kuti ushe huchiteedzana. Saka panotangira chiprofita ichi mubhuku raDaniel chinotangira paumambo hweBhabhironi. Takazvita kumashure kouya wainzi wevaMedo Persia, kouya weGreece, kouya Roman Empire. But mukudzidza kwatakaita kuna Daniel chapter 10 takaona kuti Roman Empire yakazotsemuka ikaparara. Pakabuda madzimambo 10. Ndobva paburitsa madzimambo 10. Pamadzimambo 10 aya panonzi pane mumwe mambo akazobuda futi shure kwe10 apa. Paaibuda kuti aonekere pane madzimambo 3 pane 10 ekutanga akaparadzwa. Saka kwakabva kwasara uyo anga achiuya achita kunge wechi11 ne7 vasara paparadzwa 3 vekutanga, ndobva vasara va8. Saka uyu mambo wechi8 uyu ndo patanga kuverengwa naPastor
kunzi anga akasiyana nemamwe madzimambo 7 ndiye ari kumirirwa nekanyanga kadiki kane maziso ndiye ari kumirirwa nekanyanga kane maziso kari kunzi kaitaura zvinhu zvinoshamisa but bhaibheri rabva rati shure kwemazuva kana kuti mumazuva ekanyangaka pari kubva panzi ndofunga nezvakaitaura kanyangaka kana kuti umambo kudenga kwakabva kwatotanga kugarwa madare ndobva kwatonzi mabhuku akabva atoburitswa ndobva kutonga judgment yabva yatotanga mumazuva ekanyangaka kana kuti umambo hunomiririrwa apa. Saka ndoda kuti muverenge futi pana vhesi ndaona muda kuti ataureni muri kuti vateereri zvinotaurwa namufundisi vari kuburitsa pachena kuti pakaparara umambo hweRoma pakabuda madzimambo 10 pekutanga ndobva pazobuda umwe wechi11 ndiye akasvikobvisa vamwe vatatu. Iye mambo uyu ane zvaakaita nezvaakataura asi mumazuva ekubata kwavo vasara va8 ndopari kunzi kudenga kwakagarwa dare. Ndizvozvo maybe kuitira kuti vateereri vamwe vanenge vakamisa zvirongwa zvekumashure 8 vatiri kutaura ndo Europe iriko nhasi yataitsanangura kuti pa7 vakanyanya kusara wacho ndo paipai pataita kuti pana naBritain ana German ndo yaive Anglo-Saxon then ndobva kwaita German maAlemanai ndobva kwaita vainzi maBurgundians ndo Switzerland ndobva kwaita maFranks ndiyo France iriko ndobva kwaita vainzi maSueve ndo Portugal ndobva kwaita vainzi Lombards ndo Italy iriko ndobva kwaita maVisigoths ndo Spain saka idzodzo dzakadaro dziri 7 dziri kuwanikwa kuEurope nhasi pari kunzi pakati padzo kune wechi8 aivepo ariko ari kutonga pamwe chete navo saka ari kunzi mumazuva avo ndo pari kubva paradzwa kuti dare rejudgment kudenga rakabva ragara. Saka chiverengai futi pana Daniel chapter 7 verse 25 na 26. Daniel 7 verse ya 25. Uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze nokuriparadza kusvikira pakuguma. Saka umambo hwechi8 uri kutonga pamwe chete neEurope iriko nhasi uri kutsanangurwa unzi unenge futi wakarerekera kunyaya dzekunamata because pari kunotsanangurwa maitiro awo takatarisa nyaya dzekunamata kuchinjwa kwemitemo yaMwari nekuuraya vanhu vatsvene vaMwari maKristu kaya ndofunga takambozvidzidza but pari kunzi neBhaibheri pari kuitwa zvese izvi chichatozoratidzwa kuti chingade kutomisa kaitiraka panzi kutonga kuchatanga. Kuurayiwa uku chii chaiitika pasi takambozvidzidza kumashure patakaona kuti pari kunzi mambo achauraya vatsvene vaMwari takazvidzidza mune chimwe chehurukuro dzatakaita kumashure kuti mambo uyo ichechi yemaKristu pakaenda Jesu kudenga akasiya head office yechechi yemaKristu iri paJerusarema. Ndizvozvo nekufamba kwenguva nekuti kumambo hwaitonga umambo hweRoma headquarters dzechechi dzakazomuvha kubva kuJerusarema kuenda kuRoma kuEurope. Saka chechi yemaKristu ichibata pasi rese yaingove chechi imwe chete bedzi kusina machechi akawanda ndizvozvo asi ine headquarters yayo kupi kuRoma. Saka chechi yakaita simba masimba anotove nezvematongerwo enyika mukati. Ndo saka ari kunzi mambo uyu akasiyana nevamwe vamambo because pane kutonga pane kunamata. Saka zvakazenge zvaakuitika ndezvekuti vanhu maKristu ainamata sekunzwisisa kwavanoita kutsanangura kwemuBhaibheri zvichipesana nezvairayirwa nezvaidiwa nechechi vakashungurudzwa vakaurayiwa. Ndo pari kutsanangurwa kunzi mambo uyu aine shungu futi dzekuchinja mitemo yaMwari nezvakadaro. Saka zviri kunobuda ndezvekuti achiita zvese izvi ndo pari kunzi kudenga kwakabva kwaita rutongo
kwakabva kwaita kuti kuite rutongo. Saka zvikunoratidza kuti nyaya iyi Daniel paari kuipiwa ari kungozonoudzwa kunzi kuchabva kwaita rutongo, but yaibva yanetsa kuti rini zvichidi, ari kungodzwa bezonzi